Gara ikostora chizongo chiti chasiri wachi. I'm sorry man. Ndinoitwa Famio Magube. Ndakarora mukadzi wangu 2015. Ndamurora kudaro ndofunga ndakagara naye 2 weeks. Saka kubva ipapo 2 weeks ipapo akatanga kurwara. Zuva rega rega ranga rimwe zvaro. Aiti rimwe zuva akamukati musoro ngurwadza, rimoti musana, pamwe pacho akazvimba maziso. Saka urwere uyu wakaramba uchenderera kuzoti last year muna July anga akuita zvekudonha. Saka aita chero nguva ingodonha akadonha aingonongedza kudai so achinongedza achingoshama muromo asina zvaari kubuditsa kutaura. Paanozomuka ndaimubvunza kuti ko chii wangauchionei, ndo paanotaura kuti ndanga ndichiona baba vachinditi hanzi uya kuno, baba vake vakashaya. Saka ndakazomuti inini ngandibobatawo tsanwa hanzvadzi yake chionere tiri pamwepo. Saka akafanira tsanwa akati regai ndiuye kumba kwako, vakatouya kumba kwangu kuHarare. Vauya takafamba nana tsanwa ava nevakoma vangu vano kuuya. Tafamba pakanobatwa nyaya dzekuba kwave vavava zvaingonzi zviri kurwarisa mwana uyu zvese ndezvekumba kwakaberekwa. So takafamba panzvimbo 3 paingobuda zvinhu zvimwe chete. Zvimwe zvo zvaita kuti ipapo tsanwa vaizvibvumira. Ndo pakazoti mukoma wangu vakuru vakati ngatimboendesa mwana ambonobatsirwa. Saka mwana akabva aendeswa kumba kwavo achibatsirwa ndivana ari kumba kwavo. So vana tsanwa vaiti vakapedza ndofungaita zve 2 weeks vakati vapedza kurapisa vaibva vauya kwandiri voti tapedza kurapisa mukadzi wako, chitora mukadzi wako toti ngatiende kumaverification tinonzwa kuti zvatakanzwa pakutanga zvezvezvi zvapera here pamwana. Saka pataifamba padai kumaverification ikokoko paingobatwa nyaya dzimwe chetezo chizi mwana uyu pane dambudziko rakati ndoimba tsanwa chazotsanangura dambudziko racho. Saka kuzouya patakaita kunoko tanga takukonana nana tsanwa vachiti asitapedza kurapisa mukadzi wako tora. Ini ndikati mukadzi handikwanisi kuti tore nekuti asitapedza kurapa. Nyaya dzirongobatwa zvimwe chetezvo zvirongotaurwa kuti mukadzi uyu akamira so. Saka imi chimbopedza kurapisa mukadzi wenyu, mwana wenyu, kana mapedza kurapisa mwana uyu totora mukadzi wangu. Saka uyu akazoti inini kana musingachakwanisi kugara nenini ava vari kunditoenda kwakaroorwa zvenharo, saka ndiendese kumambo Mutasa. Ndo mauriro akazoita kunoko. Ndosaka ambobika mudare akaripo akataurawo matauriro aaitawo ikatadza kuzobuda zvakanaka. Asi kwamambo Mutasa kuti vada kugara kuno. Yeah, because inini I think iwe pawataura wati iwewe makafamba kunyanga 3, I'm not yunanga kana mapostori kana kupi, but makafamba kutatu mukauzwa zvinhu zvimwe chete zvakafanana. Asi chausina kuita ndechekuti unotiudza kuti zvinhu zvacho izvozvo zvakafanana zvii zvamaikasangana nazvo kuiswa maifasi. Nyaya yaitaurika mambo pataifamba zvainzi mukadzi uyu akaitirwa chipambo, mataurikira zvaita kwataifamba ikoko, uye pane mweya wengozi uripo, ndo mataurikira zvaita kwataifamba kwacho. Akaiswa nani? Zvimambo handizvizivi, ndofunga kana tsanwa vanga varipo kwataifamba ipapo ndo vanozokwanisa kutsanangurawo, nokuti pazvaitsanangurwa pacho ipapo tsanwa vangu ndo vandaifamba navo. Zvimwe zvacho vaitobvumirawo kuti zvakadai zvakamboitikawo, ndo mamendera zvakaita. Saka itinezi kuti zvatataura ndizvo zvokuti mukaenda panze apa ndanga mamuri panze makamirira mukomana ari kuuya ati apa atosvika ndizvo. Saka mukomana tatati aite sezvia tatati asimudza ndizvo munhu wacho ari umwe ataure kuti ndiani akaurawa, ndiani, zvaita sei, muchibvunza imi kuti chakati todii, muchibvunza uri zvese muchibvunza munhu wacho akuda. Hanzvadzi iripo nababa zviya ndiani, ndisekuru. Kana iwo inokoda kubvunza semukwamo kuti inini mubhedha wangu wakugara usina munhu nenyaya yekuti mukadzi urikugara kumba ndodini, anotaura zvese izvozvo bvunzai. Yes.
Clemens zvamatsanangura ndazvinzwisisa vamati tibude apa tinoona vanhu tibatsira taapanze ndataura nasekuru sekuru patakafamba nemi makazvinzwa nyaya yakabuda apa kuti ndeyekumusha kwenyu asi sinzi tisati taenda kuona manzwa kuti vanotibatsira vamuda mari ndakukumbira kuti tionesane kuna mambo sinzi ndabuda mari dzakawanda kuti mambo andibatsire kuti ndikabhadhara n'anga iyi zvikanzi ndezvekumusha kwenyu imi muzondidzorerawo mari yangu yepanapa chete yekwandakafamba ndichirapisawo kwaandinei nayo sekuru wandipindura kuti hongu zvinhu zvavaita hoko ndozviziva ndezvekumusha kwangu asi handini ndakazviita zvakaitwa nemadzibaba saka ndoda kuti tikumbirewo futi kuna mambo kuti andipe samoni rekudaidzana mukoma wangu kuitira pamari dzinodozodzoserwa ndizobatsirwa nehama dzangu kwete nekuti ndite ndakamira izvozvo ndo zvaita kuti timire kuona chirembo. Saka muti mimi sekuru vanoti panyaya iyi haamanga dziri dziripo dzese. Okay. Saka which means nhasi hamuda kuona chirembo. Saka toti mopiwa samoni reSaturday next week. Kana kuti pamuri free pamunofunga kuti mari dzenyu dzadii vanhu vaungana wesusu chungu chuzaya maSaturday kumberi wesusu mataaisaaisaka saka imi munongochuza apa mune machuza motaurawo kuti musi wakati wonyera masamoni anoenderana nemadhiriti anaa andiona nyaya dzamastatement asiyana nacho zvataure kubamba nezvaitaura uyu vana zvaenda kosiyana two ndetakumbire samani yekuti hanzi tikaenda apa tichaenda koriseshini mari ndotengati izvi handikuzona zvinhu handii ndakati ndakazviita kune akuru ana mukomari ari kumboko ndiwo akatogone kunazokuzotsanangure kubvundise waidzi ndiwo akadi ukafiro mushoko inini kuti ndiende kuvataura kuti ndo zviriyo tabvise mari kunoku anozoti iwo waizvifambira wega zvionere chinyi wega saka izvi ngezvedzinza ngatikumbire mambo kuti atipe masamani sekuti tibate ana mukoma uko naanina ouya ndozvakatati imi chipiwa yemachi chipei murumara mazita ese ewadheti vanofana kunga varipo mohamba chichuza maSaturday ari kuteera esai kuti Saturday tofunga kuti ipapapa kana musati maredi zvinotanga manzwa munongoenda mufonera clerk kuti clerk tisei musi wakati but chachakanaka kuti muendere masamoni acho mukuenda saka decidai mwamataurira clerk kuti ririni then masamoni onyiwa mwamaenda nawo andrew garai inji vatatoumbera dareti